Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Mukoma Nashe, ndoda kureurura kuti mari yeurombo zvechokwadi yandishayisa hope and I am regretting. Mukoma Nashe, inini ndiri murume ane makore 48 years ekuberekwa. Ndinogarawo muno muZimbabwe kuBelvedere. Yangu mukoma itori zisecret randakaita makore adarika awo. And right now yava kundipa matambudziko muupenyu hwangu. Secret yangu ndeyekuti ndakachekeresa mwana wangu firstborn kuti ndiite mari yandiinayo, asi chinondirwadza ndechekuti mukadzi wangu hapana chaanoziva, nekuda kwekuti ndo mhiko dzacho idzodzo ndakanzi no matter what mukadzi haafaniri kuti ange achizozviziva. But dambudziko ravapo nderekuti ndine zvimwe zvinhu zvandakazonzi ndinge ndichitenga, ndikatoenda kumbari uko ndikanozvitenga. Zvinhu izvi ndinogara ndichingozvishifta. Mazuva ekutanga zvainge zviri nani, nekuti mushure mekunge ndanotenga mishonga iyaya iyo yandakazonzi yainge ichazoshanduka. Saka mishonga iyi zvechokwadi yakazoshanduka dzikazova nyoka. Ndine nyoka idzo dzinokwana kuita 2. Nyoka idzi mukoma padzainge dzichiri diki dzainge dzichigara mutools box rangu. Zvino nyoka idzi dzanyanyisa kukura zvekuti kana mubhuti hadzichakwani. Most of the time nyoka idzi dzinenge dzichitoita game chamuhwande nemukadzi wangu. Ndakatosvika pakutoita kuti ange achizodzinga maid, because maid ane imwe nyoka yaakamboona iri kuseri kwemba, akabva ati nyoka. Ndikabva ndazviziva even though ndainge ndiri kwandainge ndiri. Ndokubva ndazoshandisa glass rangu ndikabva ndaita kuti ange achitanga kuita sekunge munhu ava kutodambuka waya. Mukadzi wangu paakazobuda achiendawo kuseri, ndokubva atoona maid ava kutotanga kutodya mavhu achingoti nyoka, ndaona nyoka. Saka by the time pandakazodzoka kumba ndichizonoudza mukadzi kuti ndainge ndichida kuti ainge achidzinga maid, mukadzi wangu haana kana kumboramba. So Mukoma Nashe, mukadzi wangu akatosvika pakutovengana naamai vake achiti ndivo vakaurayisa mwana wedu mukoma, nekuti mushure mekunge ndamutora mukadzi wangu ndipo pandakabva ndachizotanga kufambira nyaya dzacho idzodzo. Ende regai ndinge ndichimbokuudzai kamwe life history kangu kuti ndinge ndichizosvikawo mukunopinda munyaya idzi dzeurombwa. Ndoda kuti munge muchinzwisisa kuitira vamwe vaya vanozviita sekunge ivo vari holy, vanofonerana naMwari directly pavanenge vachinzwa kuda, kana kuti vatori nenhamba dzaMwari, with the way that I see them judging people in the comment section. Ndakakurawo ndichigara kushamva kumusha kwaamai vangu. Ndainge ndichigara nasekuru vangu, hanzvadzi yaamai vangu. Chakaita kuti ndinge ndichikurira kumusha kwaamai inyaya yekuti ndainge ndakafirwawo naamai. Baba vangu vakabva vazoenda kuBotswana vakanoita chichoni cheikoko, havana kana kuzombodzoka zvekare. Saka handina kukurira kumhuri yekwababa, saka handina kana kuzomboita connection navo zvekare. Ana sekuru ndivo vandainge ndiine connection navo, vakandibata zvakanaka, vakakwanisa kundiendesawo kuchikoro. Handina hangu kuzokwanisa kuenderera mberi nedzidzo nekuda kwekuti ndainge ndava kuita zvekucherawo goridhe. Ndakazogumira form 4. Kubva ipapo ndainge ndava kuraramawo nechikorokoza. O-level ndakapasa hangu, but ndainge ndisisina shungu nechikoro. One thing that I discovered about myself was that ndainge ndiri munhu uye wekuti ndaifarira chaizvo aya avanoti get rich schemes, zvekuti ndakatomboshandira zvimwe zvimakambani zvandakazotoona kutoti zvainge zviri zvimapyramid schemes, zvekutoti taitotakurwa nemotikari totoendeswa kumadhorobha akasiyana-siyana tichijoinisa vanhu zvimwe zvimapolisi zvakasiyana-siyana. Then vanhu kana vajoina paya pavanenge vapa kambani iyoyo mari, then kambani iya yobva yatongovharwa just like that. So mukoma, ndaingoramba ndichingoita izvozvo ndikamboshanda ndombodzokera kuchikorokoza until ndazoona kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichiita chikorokoza full time. Ndiro rainge ratova basa rangu. Ndainge ndava kutorarama life yangu yainge yava kutoyemurika, nekuti ndainge ndiri munhu ainge aine chipo chemari. Hapana pandaishanda ndichishayiwa mari
vanhu vose vaitoda kutoshanda neni. Ndakazoitawo mhuri yangu, vana vangu 3, mukomana ainge ari 1, vasikana 2, ndichitorarama life yakanaka nemhuri yangu. Pfungwa dzekuromba mukoma dzainge dzakagara dzitongoripo, but mukufamba manje ndainge ndichingobondera. Zvino mukoma Nashe ndakazoti ndava netumari, ndipo pandakatanga kuita zvekusponsa makomba egoridhe kumazowe uko. Ndainge ndava gold buyer, saka ndakabva ndatanga kushanda pane imwe mine kunonzi kumalemon. Takawana makomba edu ekusponsa. Ndainge ndiina sekuru vangu, hanzvadzi yaamai vangu last born, mumba mana mama vangu. Saka pamaini apa tainge taburitsa mari yakawanda isina kudzoka. Even business rangu rainge rava kutodzikira. Sekuru vangu vakabva vandipfurira kuti vainge vaine imwe n'anga yavo yavainge vachiziva, iyo yainge ichibatsira zvegoridhe. It was my first time mukoma kunyatsokunopinda pan'anga pekuti kana wega unyatsokuona kuti iko zvino zvimanje ndazosangana navo sekuru vanogona. Sekuru ava mukoma vaiti urimo mudare uye navo vaikwanisa kutongotaura netsvimbo yavo. Tsvimbo iyi mukoma yaitotaura navo, but voice racho wainzwa sekunge mavoice anenge achibuda nemumadziro. Vaitova netsvimbo imwe yainge ichikwanisa kana kutobhururuka kana vaiudza kuti inge ichibhururuka. Apa pose mukoma ndainge ndanzwa nekubondera, ndichitomboenda kumapostori ekumasowe ndichivaudza kuti ndainge ndichida kuti vange vachindipa zambuko rekuti ndizosangana nen'anga yaikwanisa kuzondirombesa. Mukoma Nashe nekuda kwemari dzainge dzakanyura ipapo mukoma ndo pandakabva ndazofara chaizvo, nekuti mukufamba uku kwatainge taita ndakationa kutoti tainge tasvika chaipo pamudzi pemari. Izvi mukoma pazvakanoitika tainge tiri kuchiweshe. Ndiyo n'anga yacho yainge ichizivikanwa nasekuru vangu. Zveshuwa n'anga iyi yainge ichiziva mishonga ende yaiziva makona nekuti taikwanisa kuzoshandisa kumaini kwedu. Ndakapiwa zviyo neraisi, izvo zvainge zvichinzi zvainge zvakatorwa pasi pemvura nayo n'anga iya. Ndakabva ndaenda ndikabva ndanozvimwaya zviyo zviya neraisi pamaini. Mukoma Nashe mari yakazobuda pamaini yainge isina kumira mushe, asi pandakapiwa mishonga iyi yainge iine mhiko dzekuti wangu mwana wedangwe aifanira kuti ange achizofa, uye zvekare mudzimai wangu hapana chaainge achifanira kuti ange achizoziva. Mukoma zvainge zvakaoma, nekuti panguva yacho iyoyo kumaini pakwainge kuchibuda mari. Ndainge ndichifamba ndiine kofini mumotikari mangu. Kofini iri mukoma ndikangoti rainge rakareba about half a meter, and kofini iri usiku hwoga ndaifanira kuti ndinge ndichizoita plan, because raisafanira kuti ringe richizorara mumotikari, raifanira kuti ringe richizorara mumba. Saka zvandaita ndezvekuti ndaizogara zvangu ndichiona mamovie until madam varara, then ndobva ndazobuda panze ndobva ndatora kofini. Patori nerimwe zuva apo pandakapotsa ndabatwa namadam, because pandakabuda ndo rakabva raita noise ivo vachinomuka. Mukoma lucky enough ndakazokasika kudzoka mumba. Ndakangoti ndichingonohwandisa kofini riya kuseri kwekauchi. Ndakati ndichingonogarawo pasi, mukadziwo achinopinda mudining mukoma. That was my luck, but lucky enough ndakazonzi kofini riya ndinge ndichizodzoka naro kwavari sekuru vaya vainge vachitibatsira. Zvino mukoma Nashe mwana wangu akazonzi ainge achifanira kuti ange achizofa. Ndakatonzwa kutoti ndainge ndapfekwa nerimwe zimhepo mushure mekunge vandipa mushonga umwe wavakanditi ndinge ndichizouruma. Ndakachekeresa mwana wangu mukoma, zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandirwadza. Mafiro akaita mwana wangu mukoma nanhasi akandirwadza. Akafira kumusha kwaamai vake, akaita zvekubheuka nengoro yemadhongi vachibva kurwizi kunochera mvura. Akarohwa musoro nengoro akafira ipapo, ende nekudawo kwekuziva kuti zvinhu izvi zvainge zvichazoitika, but ndaisanyatsokuziva kuti how was it going to happen. Ndaingoziva kuti mwana wangu aifanira kuti ange achizofa. Saka ndaiva neumwe mushonga wekuti paya kana tava kunorara ndaiuyisa pazasi pepilo yemukadzi wangu, then mangwana acho makuseniseni iye asati amuka ndobva ndazoubvisa mushonga iwoyo, uyo waizokonzeresa kuti ange achizorota
amai vake vachimutorera mwana kana kutoti vachitouraya mwana. Saka aigara achingondiudza hope idzodzo achiti tadii tambofamba, ndobva ndamuti ngatinamatei because izvozvo handizvifarire. Mukomanashi mwana wangu handina kana kukwanisa kuita body viewing nekuda kwekuti musoro wake wainge wakaita kupwanyika. Mukadzi wangu akasvika pakutukana nevabereki vake nekuda kwenyaya yerufu rwemwana wedu, achipomera amai vake kuti ndivo vainge vadya mwana wedu. Apa ndini ndainge ndiri honzeri yerufu rwemwana wangu. Mukadzi wangu akarwadziwa kusvika pekupedzisira. Ndakatakura mwana wangu ndikanomuvigira kushambva pamusha wangu wandakapiwa nanasekuru. Saka ndapedza kuviga mwana wangu, ndakanokora ivhu repaguva rake ndikadzokera naro kwagogo. Tikabva tazoenda nasekuru, takaenda kurwizi ndikanopa sekuru ng'anga iyaiya ivhu, vakapinda naro. Ndakatovaona mukoma vakapinda mumvura kusvika vachizononyura, vakaita chinguva vari pasi pemvura vakanosiya, then ndokubva vachizodzoka. Mukoma ndakaramba ndichingoita mari kuzonosvika mishonga iyi ichinoexpire, apo pavakazondiudza kuti ndainge tiine imwe mishonga yandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoenda kunotenga kumbare. Mishonga iyi ndikabva ndazoudzwa kuti yainge ichazopanduka ichazoita nyoka dzinenge dzava kundirutsira zvekare mari, nekuti vakanditi dambudziko ravako kumazowe nderekuti nyika hanzi ikoko kwatoshata nekuda kwekuti vanhu vazhinji vari kushandisa mishonga yakasiyana-siyana. Saka mishonga iyoyo yava kurwidzana, vakabva vanditi chisiyana nazvo izvi zvegoridhe, iwewe ndava kuda kukupa nyoka yekuti inenge ichingokurutsira mari ugere zvako, nekuti uko kumazowe ndaona kuti nenguva inotevera kuchazotanga kuitika maproblems because mishonga yacho yamuri kushandisa vakomana inenge yava kungorwidzana pachezvayo. Saka ndakanotenga mishonga iyaya ndikaigarisa mutools box, then ndikabva ndaona kuti mishonga iyoyo yakazoshanduka kuita nyoka. Makuseni oga oga ndaimuka ndobva ndatonovhura tools box rangu, ndobva ndatoona kutoti munenge muine mari inenge yarutswa nenyoka dzangu dzedziya mbiri. Iko zvino zvimukoma nditori mbinga zvokuti munhu wose anondiona anotondiyemura. Hapana chandinoda panguva ino chandiri kushayiwa, but handina peace mukomanashi nekuda kwekuti mwana wangu zvekare chipoko chake ndinochiona, ende ndakatoudzwa neng'anga iye kuti pose pandinoona chipoko chemwana wangu ndinofanira kuti ndinge ndichizomutuka. Ende dzimwe nguva anoti kana ndichidhraivha anongokaruka atonyuka mumotikari zviya zvekuda kundivhundutsira, ndinobva ndamushaudha obva atongonyangarika. Chinondishungurudza ndechekuti zvimwe zvacho zvandiri kufanira kuti ndinge ndichiita zvinokwanisa kuzoita kuti mukadzi wangu ange achizonyumwa, nekuti dzimwe nguva ndinonzi ndinofanira kuti ndinge ndichiswera ndakapfeka zvipfeko zvangu zvemukati, but ndakazvishandukira kudai. Zvinova zviri zvinhu zvekuti kana mukadzi akandiona ndava kuita zvinhu zvakadaro anozotondibvunza kuti wai ndichiita izvozvo. Apa nyoka idzi dziri kukura like izvezvizvi. In secret ndikutofunga kuti pane rimwe zimba randakatoenda ndikatonoona. Imba iyi mukomanashi iri kumadheudheu. Zimba iri rakakura, that is why ndiri kufunga kuti ndinge ndichizoritenga zimba iroro so that nyoka dzangu idzi dzinge dzichizogara ikoko. But until when, because pacho panenge pagere nyoka idzodzo neniwo ndinofanira kuti ndinge ndichizogarapo ipapo. But what I liked about the place is that kwakaita like kuma plots but kuri kuma suburbs, so I had been thinking kuti nyoka idzi dzinokwanisa kuswera hadzo dziri musango, then usiku paya dzobva dzazouya dzobva dzarara mumba so that dzinge dzichizokwanisa kurutsa mari. I was thinking of finding a room which will be my altar room. Komanashi naivo sekuru vakaita kuti ndinge ndichiita madeals avo vane mari, but at least in his case kana gogo vanotozviziva kuti ndo zvinoitwa nasekuru, saka vanotobatsirana pane dzimwe mhiko dzavanenge vachifanira kuti vange vachiita. Inini manje zvakanzi azviite, nekuti pakafa mwana wangu kana mukadzi wangu dai ainge achiziva kuti ndakaromba aisazoita reaction sereaction yaakaita achizoti amai ndiwo vakauraya mwana wake. That was needed so that vanhu vasambofa vakafungidzira kuti inini ndakaromba. Like izvezvi vanhu vose vanotongotenda Mwari kuti munozvionaka mushure mekunge ambuya vake vamuroyera mwana.
kuchema. Nhau tarirai muone kuti akazoropafadzwa sei naMwari. Izvo kwani mukoma, nditori nenyoka dzangu ini dzinondirutsira mari. Mukoma, kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Naimiko zvazvakangooma hazvo vedu we, pakaipa. Hanzi nyoka idzi dziri kuramba dzichingokura. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Zviri kuno ndopaya pazvinozonzi isusu semadzitete hatifarire varoora. Like ndine muroora wangu uyo akabva kuJoni nehanzvadzi yangu vakangosangana kuJoni ikoko. Saka pose apa makore ose awa taingoita marelationship nemacommunication epamafoni, ndokubva vachizouya kunoku amai guru. Nyaya iripo ndeyekuti gulezi ava vakatojaidza mwana wavo. Vane kamwana kavo ako kane 2 years. Mwana uyu kunyange akachemera chaanenge achida zvinongonzi musiyei. Dzimwe nguva mwana uyu kunyange akada kutambisa hupfu anotanga kuchema. Kana tichimurambidza vanobva vamuti musiyei, ndiko kuti ange achizonyarara. Like nezuro mukomana achi mwana uyu akachema tiri pakati pekuona TV achida kuona CoComelon. Kuzonosvika tichizonobvisa movie ratainge tichiona, ndobva tatanga kuona CoComelon. Akaramba achingochema, kutomunyararidza anganyarara here. Ndipo apo pavakazoti vatete haangambonyarari. Ndikati zvino tichamunyararidza sei? Vakabva vanditi chitosimukai munge muchienda kunomira apo paya pane zvimaswitch zvelight. Ndikaenda paya ndikabva ndanomira paya. Akabva atanga kutambisa switch relight, achidzima light achibatidza, achidzima light achibatidza. Mukomana achi kuzonosvika achinonyarara. Ndakamirapo for nearly 45 minutes mukoma. Ndokusaka zvichizonzi vanatete nevaroora havangambofi vakawirirana. Nhai ndo chiichochi. Mwana uyu ane umwe musikanzwa, akaita musikanzwa zvinenge zvichingonzi musiyei, musamurova. Kana mafoni nezera rake 2 years anofamba achikutorerai mafoni mose. Kana akutorerai mafoni anobva amaunganidza mafoni iwawo. Anenge asingadi kuti munge muchizomatora. Kana mukangomatora anobva atanga kuchema zvekare. Dzimwe nguva anokutorai mose obva akubatanidzai maoko. Iye anenge akamira zvake pakati asingadi kuti munge muchigara pasi. Iye obva agara hake pasi obva atanga kuseka. Zviri kuno mukomanashi. I just wish for them to go to her mother's place because vari kufanira kuti vange vachizonotambira Christmas kwavo. Dai zvachienda hazvo, nekuti tanzwa bhata manje nako kaCoComelon kavo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vatete avo. Zvakangooma hazvo fedwe. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vatete ava mucomment section. Hanzi aichemera kudzima nekubatidza malights. Zvikanzi musiyei nekuti anozoramba achichema. Kwenyuwo zviriko here izvi? You can tell me in the comment section.